Ndebe. Aiwa ndikufila bongo. Zamira se. Aiwa bro. Taureka zvikuitika. Pane zvinhu zviri kuitika zvedu zvaizvezvi. Aiwa music iri kunakidza ndikutendo nemagetesi ari kusapoto music kuti irambe ichienda forward. Music iri spark. Nemapromota ari kuitawo kuti music yedu irambe ichifamba. Nemajournalist ekuredhiyo, vanhu vekuredhiyo nevanhu vari kuitisawo mashow, vana Nashpenzi, kugara mumba, vana Passion Java, vana Boss Gaga, tovatenda because music iri kuenda forward. Tikuzoona. Saka last video yandakaita newe waiti zonzo une album rauda kubudisa. Rakabuda here album yacho nato asati rabuda. Album randaida kubudisa rere mutambo zituka ropa. Tuya kwandaita ndati nditaure kuti album rakubuda. Ticharilonja kuremusic. Muri kuburira kuremusic. Rinenge chinzi chi album racho? Rinonzi Resomeni. Resomeni. Rine matracks manga? Handina kunge ndakaisa angu akawanda. But rine 10 matracks. Kuenda wakari pazita rekuti Resomeni? Ndakaripa bhozi ndiri munhu wekuti ndikuraramira mumadhisi. Saka madhisi ndine belt iri. Ndione belt. Ndine heavyweight Wrestling Dance Championship. Okay. Remadhisi handiti. Saka ndakaona kuti vana Kofi Kingston ndo vafana vana nzani. Vana achizokuru ndarakapfeka ita hasi kuoneka. Arikuoneka. Taura zvauritaura iwe. Taura zvauritaura. Manje zvinozoneka. Taura zvauritaura. Uzokata. Taura zoto. Saka ndiyo yandiri kuita iyo inonzi mina tingotangira paResomeni. Saka iyo inonzi pamara ndiri kubudisa rinonzi Resomeni. Ndakariita through ndaona kuti ndakatanga kudhisa kudefenda madhara. I'm a defending champions. Kudefenda madhara like Killer T, Kina, Sekalas, Jalavu and Wingiti and Dazadi. Nana Kabida. Vanga vanzwa nekutukwa makore apfuura 3 aya nemukomana anonzi Mad Vibe. Tikati indosvikwanisa pandakazoona muchallenge. Saka iri album iri ndere kuchallenge munhu. Rine matracks ayo kudefenda chete. Hatina kana matracks mamaya ndoda kuti zvimwe. Aiwa, matracks ekutodefenda i2 chete. Imwe inonzi Madynamites and Resomania. Imwe inonzi Ndokutsotsonya. Pageto Crown Redeem. Mama yasara ya pane imwe plus pane imwe new team kafuti pamba member. Pane imwe trap trap hip hop chai. Yandakarowa katikati timboenda ukakwana tigonziko. Okay. Sepa podziri. 2 imwe inonzi usatambe nemoyo wangu nekunonzi baby ndakashaka. Saka album iri rine matracks akarekoda kuremusic chete reva kuti uno mastudios wakaenda uchinorekoda matracks iwaya. Kune mamwe andakaenda chinorekoda. Akaita seapo? Ndakaenda kunonzi kuHard Target. Okay. Ndikaenda kunonzi kuDark Seeds. Ndikaenda kunonzi kuProper Place. Ndikaenda kunonzi kuElite Studio and Yala Nation. Okay. Ndo mastudios wakashanda nawo paalbum iyoyo. Alright. Saka watiri kulonjwa rauda kutolonjwa kaita album? Album harisina madays, harisina nguva. Alright, saka vanhu vakarimirira. Saka rakufana kuti ribude. Ringori harina masongs ari mavideo futi kana kuti angori matracks maaudios chete? Mavideo pane 2 chete? Nawo pane 2. Alright, asati abuda zvawo? Maasati. Saka pakaipa. Pakanonga varimirira. Tifana kubudisa 1 timborakidza 1 kuti zvamira sei. Inonzi Resomeni, WWE Resomeni video. Okay, saka mazano uchiri kuyala nation here kana kuti? Aiwa, yala ndomushawa. Yala nation handinombobvira ndakabva. Haunobvira wakabva? Handinombobvira ndakanesana namukuru. Handina kumbobvira ndakavatadzira. Saka mukuru ari kuziya here kuti uda kubudisa album? Mukuru ari kuziya. Pakaipa.
magetsi. Saka naye mukomana ndida kuvhunza kuti wewe mukomana unoimba zvesimdance uchasvika here pane vataimbonzwawo isusu kudhara vana Leonard Dembo, vana Mashawo munhu mumwe, unofunga kuti music yako ingasvikewo ikoko here? Inininga wishi yangu ma yekusvika panana Dembo nepanana Mashawo munhu mumwe haichasvikika ndava zvavairekodhesa zizvo zvatakurekodhesa. Vanhu vakare vairekodha ameno music dzacho ndikadziridza izvezvi totonzwa kuti kondenzi haisiriyo yakushandiswa namachefs izvezvi. But mudhara sema manzwisiro andoita mubvunzo yake ada kuwedza kubvunza kuti pakunakidza kwaita music yachona uchasvika pamalevels ekuti music yenyu ichanakidzawo semanakidza aita music yana Leonard Dembo, not in terms of recording kana kuti quality inenge ichibuda pamusic yachona. Ayo autaura panyaya dzekunakidza ndizvo mudhara. Ndizvo zvokunakidza. I wish ndowisha kuti kune vari kunzwa zimudhanzo vari kuti iri kunakidza kudarika idzo, saka I wish ndodarika. Hamuna mumwe mubvunzo here kuti mudhara? Koiyana Chinimbi nana Twadam yakamira sei pano? Ya iyoyo mani chaicha ya Jinimbi Ntwabam kuti titi Jinimbi ane mari ngoma zvinondinetsa. Why? Nekuti handina kuona zvinhu zvaJinimbi zvakakwana, nekuti ndakangokwanisa kupinda muDreams Night mabhawa raJinimbi rakandibata moyo kwazvo, ndikaona kuti bhawa iri hariko kuno. Kochita Passion Java wacho akandibata panyaya yeJet. Vane mari vese. Jet yanga iri yake here? Ndeyake. Akakudza izvo ndeyake? Ndeyake. Ndeyake. Uita zvokufungidzira ndeyake? Handisi kufungidza. Ndeyake. Akakurakidza mapepa acho here achiti ndeyake? Mapepa eJet yake? Ndeyake. But Jet yanga yaponjeka. Aiwa, haipapoka ndiriwo madhisi angu handirwadzi. Kwabam maomba aiwa ari kutsotsonya ndeyake. Hayi zvakufanira kuti hore wakabuda wakamira kana pamotikari iyoyo chero motikari, saka zvinhu zvinoti motikari iyoyo ndeyako. Iye haana kubuda akamira, haana kutombobuda akamira, akabuda arimo mukati ndokubva yatomutswa. Bwe sada kunyeba. Aiwa ndeyake handirwadziwa jelasda ndeyake. Jinimbiwo ane mari ane bhawa rakaipa stiri, imba yake yakanaka ndeyake, hapana nombomuti haisi yake. Asi inini ndina bhosi wandinorespekta kungezuva mari yaBoss Gaga. Boss Gaga? Yeah man, Gaga ndo wandinoziva kuti ukada kundibvunza pazvake ndokutaurira even kana mota kana basa rako. Gaga ane mari. Saka pa3 vese vataura umanejwa nani kuti ari kubatsira pamaworks ako iwo? Ari kundibatsira nawo ndiBoss Gaga. Boss Gaga ndiye anokubatsira pakufambisa maworks nekufambisa maworks nemwe mari dzebhasi. Alright. And Ghetto Crown. Ghetto Crown ari kupusha maworks painternet. Handifenda kamusiya ndo munhu andotoisa kutanga. Yamani. Wishi yangu ndinoda tozolingawo naPassion Java. Une wishi yekulinga naPassion Java? Alright. Saka pamera hore ini zvimukheto yuti mmozi wamuita nezvebhama, saka kwezi ndatonononera, saka ndakatarisa kuti ndingakuri kubuda rini. Angataura kudaro. Ndambona zvipanzi. Bhama nazobata bhama harisina bhama ndokoti 16 July tongotasira zvinoti kwatosara chi9 days ndobhandaboisa. Aiwa kozi ndine imwe different inonzi mudumbu mangu inonzi zvimwe wakamborara naye chimbo freestyle atimbonzwa wakapisa. Mudumbu mangu kani mudumbu mangu amai zvimwe wakamborara naye mudumbu mangu zvimwe wakamborara naye
yeah iripo paalbum futi iri paalbum iri pakwaitwe chiti koka hip hop amboti wakapinda hip hop futi kachimboti freestyle ke hip hop timo zvenyu mune motokari yedu zvedu nechikochikari zvenyu mune mari yenyu isusu hatina ndaibhati vanondivengera kugona unondivengera kugona kozi yesh ndinogona maiwesha ya ka hip hop kakari paalbum akafitira ngane moto aka nemwe welove song it different inzwa mudiwa mashoko antokutipa rudo ndinokupa semateu sandisvipa usatambe nemoyo wangu mangotini achona hatikumanzwa rakafitwa ngerakaipa album aiwa rakati handizosi wangu moyo wamafanzi but inini hangu ndikutrasta kuti yakaipa kozoita imwe new team after WrestleMania kuri kwainonzi Iron Mania ndeipi futi inonzi Iron Mania ngoma dzinenge dzichingopisa chete taumbodzibati zvichipisa ya iyo inonzi next movement maomba tokutotsonya tobva takubuda kwaba yo man iyo vanhu vakamirira tendakaimirira hope inenge yakaipa futi ngechipisa semataurira muri kuita aiwa inenge kwete kupisa boiler ngechiboiler uta iri bhora hope album rako richarira mumastreets ringambota uta bo respect